Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatimana enyika kwese kwa muri. Zita ndonzi DJ T1, tiri pano pa Tichkach MTV apo patinokubatira nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So zuva ranhasi tawana mukana zvakare apo patiri kumboita hurukuro anana sekuru panyaya yedu ya Mike. Saka wana sekuru watipa zvakare mumwe mukana wakati wakumana nyaya yenyu uyai tinge tichionesana toona kuti toita sei. Saka nhasi tadzoka zvakare pamusha pana sekuru. Ana sekuru makadi? Tinofara hedu. Makadi zvenyama? Tinofara hedu. Mama makadi? Tinosimba hedu. Alright wana sekuru. So tiri wazukuru wenyu handizivi. Tototera kumashure kwenyu. Tadzoka zvakare. Ndakanzwa mukati uyai tigare futi pasi. Saka ndinotenda Mwari kuti aiwa tauya handizivi kuti munotibatsirawo sei. Tangomirirawo kunzwawo kwamuri. Tutenda ngomatirwa apana apo chakaipa chokwadi. Ufunga sei zvatakambotaura mazuva adarika aya. Uyu ndianga akamirirwa vanhu dzedu nhasi aripo. Okay. Tinovimba nyaya inogona kufamba zvakanaka. Chokwadi. Tete ufunga tamboti dodo mbichana kumashure. Ufunga nyaya yavinga ndowatakachitaura vaye kuti vakauya naMike avo kwanonzi komatiwana. Aiwa tozvinzwa sekuru. Ndovakauya nemuzukuru nemwana wenyu muzukuru wedu. Ufunga nyaya tamboti taure ndinogona kangudzoka mashure zvishoma. Mukomana uyu mwana wenyu zviri kunzi akaenda kuna mai vake. Aida kubvunza kuti baba vangu ndevapi. Akutsvaga baba vake. Ndingati ndomusoro wenyaya. Saka akaenda kuna mai vake vakataurirana zvavakataurirana. Havana kunzwisisana pakutanga. Ndopa akazodzoka achitiudza zvikanzi ndandaenda kuna ana sekuru, ndandaenda kuna mai. Ndida kuchavabvunza kuti baba vangu ndevapi, mai varamba kuita sei. Kundoudza tikamuti kuyo kwazingoenda kuna mai vako wega. Isu wangu hapo wati njenga papi. Anza ndaingofunga kuti pamwe zviri nyore ndikaita sei. Ndakaenda ndiri ndege tikamuti wakanganisa. Hazvisiri izvo. Akazodzokazve kechitu ndobva azouya kwatiri. Ndobva tazotora inini namukanya ndobva tazoenda kuna mai vake ndobva tagara pasi naye. Ane mukoma wake ivava auya nawo futi nhasi apa. Ndobva taitaura nyaya iyi. Nyaya yacho ikada kutora kunetsa. Ngangoti tiri kutora kunetsa. Mai vacho tikazosvikawo vanga vane zvipomerwa zvaiti Mike azonditi muroyi. Mike azonditi hure. Zvakawanda zvaingotaurwa handi respect haite sei. Nyaya yacho ikatinetsa. Toda kuripwa. Tichitaura kuti muda kuripwa sei. Ndobva varamba kuripo. Varamba kuti toda kuripwa sei. Ndopakazoti tishedzei mimi. Ufunga pamwe mimi zvamava munogona kuita sei kuti sunungura. Nyaya yacho yangoramba ichingonetsa. Tine zvimwe zvatingoda kuti tiite. Saka tangana pachingotora nyaya one every day panonetsa hanzvadzi. Ndofunga kuuya kwawaitaka uchatibatsira kuti chete toita sei. Saka nyaya iripo ndeyekuti mukomana uyu ari kutsvagani baba vake. Sichikonzo chikuita kuti atsvage baba vake hatichizivi. Tatangogarawo naye semazuva tatojara semwana ngoti mwana angofanana nevana vangu. Tatangogara semazuva ese chingoti ngatigare. Saka mhino zvaakapamwa mhino zvaakazowanawo isa asati atsanangurira kana kuti angofungawo here mhino kana kuti anorota kuhope hatichaziva. Ndio nyaya chanzi ari kutsvaga baba vake mukomana uyu. Saka mai vacho vakamutaura kuti ndini baba ndini mai, ndo zvakapindura. Ndio nyaya yacho iri panzvadzi. Aiwa tazvinzwa mukanya pamusoro yana mukanya. Aiwa nyaya yenyu ndainzwa kuti mwana ndo zvakataura zvakaitwa nani namai vake. Asi inyaya yatikambogara mumhuri ana mukanya. Ndofunga nyaya mukomana hakusi kutanga. Takamboigarira mumhuri takaizeya kudhara kumashure uko muchiri kuzvirangarira ana mukanya. Tikaitaura zvine mazuva. Inini paipe yakataurwa mutaura chokwadi ndizvo nduzviziva. Takati nyaya ngatiitaurei isati yasvika payasvika nhasi.
pamwe pacho manje panonetsa manje pai mukona kuti chii chikazoitika kuti sabudire pai mukada kutsvaga nyaya paizongobuda pamwe zvimwe zvinhu zvokuti tozotadza kunzwisisa kuti chii chakuitika tengoti takangora semhuri ngatingogara ini tosaka mukaona nyaya tikangoti ngatisei zvakadai mukomana ari ngori mushameda havana dambudziko taitira kuti mangwana zvinozotinetsa hanzvadzi seizvozvizvi mwana akura handiti dai takataura nyaya iyi kudhara kumashure uku mwana asati akura mwana uyu asati akuziva totaura toizeya tiri pamwe chete sedzinza semhuri apa kuti ndingati pane chakunetsa here baba pane chikunetsa apa baba wacho dai vakuti ndiwo vauya tindoda mwana wangu rati tainge varipisa futi havana chainetsa tainge vati bhadhara takamurera takamirisa chikoro handiti hanzvadzi chiri kunetsa chitoripo nekuti mwana uyu koyo izvozvi kutaura kana tiri kutoti auya kwamuri achitaura kuti akuda kutsvaga baba vake akaenda namai vake haana kuuya kwatiri akutaura matambudziko ekuti iye ane zviri kuitika paari iye ari kudonha mwana ari kudonha tikuziva kuti zviri kubva kupi here sekuru hanzvadzi iye haana kutaura kuti kudonha kandi baba vake vakuita kuti adonha aiwa urwere ka hwakuda kutsvagwa handiti ndo urwere hwakazoita kuti mwana uyu azobvunza kuna sisi vangu ava kuti ngavamudze kuna baba vake here utaura here kuti iwe baba vake ndo achamurapisa kurwara kwaarikuita zvimwe hanzvadzi zvinoda akatadza kumuchengeta kusvika akura akuda kugona kungomurapisa kudonha aiwa izvozvo anganefari munyika muno hazvisiri izvo hanzvadzi kana muchidaro makutotadza ndanongotaurawo zvangu hakusi kuti ndati kana makudaro hanzvadzi makutotadza mada kutoti titokonana nekuti mwana uyu koyo anofanira kuziva dzinza rake hongu takamuchengeta mumusha medu ndimakamuchengeta imimi ana sekuru handiti muri kundinzwa ana mukanya tiri kunzwa kadinzwa katete nyaya yange yakutira kuenda kumagumo saka haisi kusvika kwese ikoko kunzero sisi wako uyu taita of god nhasi inofanirwa kuti inge achititaurira haana kuramba kuti akati handitaura iwe usipo ndisaka ndauya ndofunga nasichapera zvizhinji takatotaura takazvitaura asi tiri kuti mike uyu haifanirwa kumhanya nekuti imi munoziva makuriro ake magariro atinoita naye muno mumusha ndewedu saka mukanya mimi kutaura kuti mwana uyu atadza here kuti atsvage kuna baba wake ndo zvamuda kuita kutaura here nei mukanya aiwa anotadza imi vamuzive dzinza renyu here imi isusu ndiri ratina saka imi chikutaridza kuti sisi venyu vakudze mwana kune dzinza kaendero kaakazoita kuna mai kautuka mai kafambiro kake zvinenge zvichimurwadza nekuti akura akufunga indopinduro iwewe pawati sekuru nyaya takaigarira pasi kudhara yakapera mwana asati akura izvo zvakutange zvakukutemesa maendero akaita asiriwo akatuka mai mukomana akatuka mai vake akavatuka angagedze kwatuka noti ari kurwadziwa saka urwere hwako iwe hwauri kutaura isusu ana sekuru iminika nyaya iripo ndekuti imimi munoziva zvakaitika pana maiki kuna baba vamaiki imi munotozviziva semhuri semagariro atikamboita pasi chitaura nyaya iyi mwana iye achiri mudiki handiti hatingabva taziva zvinhu zvese zvimwe toita aiwa tinozviziva nasekuru nyaya munotoiziva saka isusu ngatiite kuti mwana uyu koyo azive kune dzinza rake manje tingaita zvekumanikidza mai ava uyu ndiye mumwe mai vake ko ngavamutaurire chokwadi sisi aiwa hatiite zvekufosekedza aiwa mukoma mwana uyu koyo munofanira kumutaurira chokwadi kuna baba vake handi muri kuzvinzwa nyaya iyi takaigarira pasi mwana achiri mudiku izvo tasema nematambudziko imi munofara nazvo here muchinzwa kuti mwana wemuzukuru ari kudonha munin'ina mira ndikutaurire chokwadi uyu mwana uyu hapana chandinomudza akandituka uri kuziva here kuti akandituka mwana uyu akandiudza kuti ndiri hure akandigadzika dare akandiudza kuti ndinonyepa saka inini hapana chandinotaura pamusoro kusvika andipa ndozvandiri kutongoda chete tozofamba pamberi aiwa kamwana wamai yangu saka akatimai muri hure pana baba ipapa aiwa baba varipo paure baba vatoripo paure sisi ndiri kumbira kuti mi mutaurire chokwadi kune mwana uyu akakutuka yakakutadzirai maiki kukuripai ada kukuripai maiki asi chekukuripai nacho hapana asi makureva kuti mimi vamudzi nekuti akatuka manje maiki kuripa acharipa hanzvadzi asi chekuvaripa nazvo izvozvo hapana nokuti kushanda hasi kushanda ini ndinichakuripa inini handiripwi niwe ndoripwa namaiki aya muno ndinokuripa iwewe ndini handiripwe newe ndoripwa namaiki nekuti mukanyaka ava vane chigumbu chekuti maiki akati ada kuvaripa nditi
vada kuri kwana Mike ndoti vakudze mwana ari kuna baba vake andi ndo zvavari kuti zvamukureva vada kuripwa kutuka kwakaita kuti muroyi hure saka ndichamuripa ini ndichakuripa ini mukoma ndiripwe newe kuti iwe ndini Mike ndiye anondiripa paaindituka izoti achakwanisa kundiripa aiwa ndinokuripa ino tinda kuti ndisunungire mwana mukomana uyu akambotanga uya kwauri nekuti matauro ari kuti achanzi mwana uyu haana kuuya kwandiri mukanya asi nyaya iyi takaigarira pasi tiri tese mwana uyu tichititi mwana uyu mangwana tichazoita sei kana akuda dzinza rake ngatitaure kune dzinza remwana uyu handiti mukanya inini mukanya kama kararamba muchikonana neni manje mumurume ini ndichazozvitaura noti baba vemwana uyu koyo ini ndinovaziva ini makarega budira mwana uyu chokwadika ini tichakonana makuda kuzondikona manje nokuti tese nyaya tinoiziva takaigarira pasi semhuri nyaya iyi munoiziva izvo zviri kumbokupai nguva sana baba kuti taurai saka mamusoda kutaura umwe musi ndichazvitaura alright sorry wana mukanya ndimbokubate zvinenge ndichikumbirisa ka ndezvekuti tisaite kunge fanika tiri kutadza kuwirirana because isisuwo kutouyawo panapa kuda kutobatsirwa ndofunga mama wedu ava ndatotanga kuti waonawo panapa nhasi ndiyaitaurwa musi wekuti hapo akunzawo matauro akuti akutoita kunge ndiye amai mukomana uyo akuenda pamberi muridzi wenyaya ndeuyu saka isi tikamendera pamberi tinenge taakukanganisa uyu zvaakutaura achi zvaada kumhanya kauyu zvinogona kuzomuremera hazoziva zvikufamba sei ungangoita zvako kungoziva stereki iweyo waakuda kudarika isusu vakuru kwauri waakuda kutoziva zvikazokuremera iweka inini mukanya kana zvanyaya kunoita tinosiya yeyu opedzera nyaya nemukoma wake vari 2 neuyu vari 3 ani muzvinzwa kanganya aiwa vanowirirana titowirirana navo manje mukanya mukadaro munenge makuita makuti ramwira manje kuti ngatedze pesi kufamba nasisi wake ndivari kuziva kuti zviri kufamba sei ngari iwe vana wako pamwana wako akauya zvakatanga kutaura kuti pamwe wasi baba wangu unoita sei tomboti auya achi wasi baba wangu unoita sei inini sekuru handitedzere pesi yamuri kufamba nayo muchitaura zvinhu zvakadhakwa indoda zvinhu zviri straight zvinhu zviri zvechokwadi kwete kuti inini ndoramba ndichikusaidirai ini ndichiona kuti muri wrong ndoramba ndichikusaidirai ipapo mukanya hatiwirirani avo ndazvinzwa hangu hanzvadzi isusu ngatibudire mwana uyu pachokwadi ipapo tazvinzwa nokuti matambudziko ari kuya mumusha medu tazvinzwa saka mwana uyu izvozvi zvari kushandisa mutupo wedu senemu yedu zvese iye ari mwana asiri womudzinza medu chiri kunetsa chii mukanya kuti mwana uyu azive dzinza rake alright imimi mati chingawaripai ndimadira kuripa ndinovaripa varipei nhasi aiwa mukanya manje mukadaro ndopandambokumbira paya kuti musaita ngefanika tiri kutadza kuwirirana kuda kutokumbirawo sorry mama ndikutokumbirawo kuti zvifambe zvakanaka handizivi pane pamambotaura mama muchiti makambogara pasi mukambotaura semhuri pane zvamakambotaura here mukatadza kuwirirana pamusoro penyaya iyoyo ichokwadi takagara pasi semhuri kumashure uko mwana uyu achiri mudiki uyu tida kuonesana maererano nemwana uyu kuti azive kumba kwake alright kuti tingonosvika onai mudzinza rake handiti handiti varidziva mai vake ndo vakati vakasira kuti nyaya imire pepe vakati imboimirei nyaya iyi aimire mukanya ka mwana uyu ari musha menyu muchiudzwa zvekuita nemwanasikana muchinzimira nemwanasikana imimi aiwa mwana asiwakatoita kanotiudzaka kune sikireti yamunenge muri kuviga sekuru yamuri kuziva munenge mune sikireti yamuri kuziva nzvadzi kwenga iwe uri kutiudza vanhu uyu mwana uyu makamuvengerai maiki uyu akapengwa uyu maiki akatadza here kubvunza kune dzinza rake mwana ndo zvanda kubvunza yana mukanya imi kana muri ana baba akadzidziswa naniko mukomana makamudzidzisa hongu ehe angari mwana wanzvadzenyu mamusingamurasi handiti iko zviroendesa kuchikoro unoti muri ana sekuru mamusingambomurasi asi izvozvi akurawo zvasamukawo ane mhuri ada kuziva kwakabva rukuvhute rwake kudzinza rake handiri kuzviona kuti isusu hatisi kumhanya aiwa matambudziko anyanya mwana akura uyu muchazoda kumudza rini zera rake kana muchiti hamusi kumhanya munganzi muri kumhanya pane zera remwana uyu nemukanya atakura zvekuti aiwa akura izvozvi vana vari kungodonha ko vakafira mushando iyi munoita sei ndevenyu here vana vanokudonha achisichinjitsvaka kudonha aiwa dzese munoona anodonha wobho ana mukanya nendi tinotokonana manje alright sorry sekuru ndodambobvunzawo mukanya ndikunzwa mama wachipomera mukomana kuti
ane mhosva dzainadzo wada kuripwa. Tingati here mukomana uyu Mike kubvunza kwakaita kuti ndikuda kuziva baba wangu akatadza. Aiwa kutadza zvake ipapo kuda kuziva kuna baba haana kutadza. Mabvunzire akazoti nofunga mukurangarira patikamboya paipai kuti akasvika kuti chiuna mai akatadza approach mukomana uyu. Approach ndio yakuda kuripwa manje. Dai akanosvika mune zvakanaka sekutaura ndikamboita kuti iwewe waifanira kutanga wauya kwatiri. Toenda neyo zvakanaka uye hanzva dzedu apana chamuneza. Saka akabva ngoti vum nachini kuna mai vake. Vasvika mune zvakataurira naye ikoko kuti zoti akasvika aitaura akagara pasi reka kutakisa maoko muhomwe hakuna achaziva. Andingazozvinzwa mai achaitaura kuti akandituka akanditi hure akanditi mure andimuriona nyacho. Andimuzvona. Haana kutadza but akatadza kuzotuka. Saka zvikutuka isusu atizvirambi kuti mai vacho ndakutaura kuti ndakatuka. Alright. Ko ipapo sekuru tiri papapo semuzukuru wenyu wamakarera imimi akakurira mumusha menyu semwana ende handitarisiri kuti ndokutadza kwega kwaakamboita. Pamwe atori mudiki aitombotadzawo muchitombomurowa muchimuranga semwana kuti aiwa ichi achidini achiitwe ichi achiitwe. Ko mukachimuregererawo ipapo tongoti akatadza takatadza approach muchimutsunungurawo kuti mwanangu next time kana uchidai unofanira kuuya nenzira iyi semwana wenyu momuregerawo ipapo pakadini. Aiwa inini dai akatuka ini sekuru wake ndaimuregera ishamwari yangu but mai vake manje handifungi kuti zvinoita mai vake mukanzwa kuti wamuregera nemuromo ka anenge asina ngaaite zvavari kudai vari anotoripa chinhu chinotoonekwa. Ndiri ndaimutaura kuti ashamwari wakanganisa kanozodaro kuti sekuru manje mai hatite majokes nawo. Mai hatite majokes anotoripa sekutaura kwavakazvitaiva varidziva. Isu hatiti kavatiripa ika ndiwo vakabudisa muromo kuti ndikudaita sei ndoda kuripwa. Saka ngaangoita saizvozvo from there sitongokondinya kuti kana varipwa toona kuti vachaita sei ndo vari kuziva nyaya dzavo kuti dzirikufamba sei. Alright. Ko imimiwo sana sekuru mukachititaurirawo namama wedu kuti mama wawana wenyu akatadza mwana chimuregerera iwo hawagone here kuti sunungurawo gwara zvinhu zvikafamba zvakanaka. Tikambenge titaure nawo tikazenge takada kunge kakukonana kumberi uko nokuti vakataura kuti ini kana mwana andituka ndikati ngandiripe. Saka isi kuti tivarimanikidzwe kuti aiwa usaripwe hazvisirizvo manje tongoita sezvamataurira akangozvita muridzi. Kuripa hakuna mboipa anoripa vanongotaura toona kuti iye muridzi anoripa sei mari inongotsvagwa ka ko handiti mhosva zvangofanana kana nekutorora urori musi uchibva wapedza vanongopanana kana materms kuti unoripa so as long wabvumira kuti anoita sei anoripa hapana chakanaka iye achizoripawo hapana chakaipa. Hapana chakaipa. Aiwa ndinotenda sekuru. So regai nimbonzwa mama pane patakagumisira kugara dare paya muchiti mimi muri kuda kumirira sisi wemuning'ina wenyu kuti anga aripo. Saka so handizivi kuti mune here mashoko amungakwanise kutitsanangudzirawo ndofunga ndo wari panapa awa amene kuti mungatibatsirewo sei mama muning'ina wenyu wauya nhasi wari panapa. Pane mashoko amuda kuvaudza here kana kuti pane mashoko amuruda kutiudzawo here isiso handizivi kusaidi kwenyu mama. Ndingoramba ndichidzokera kumashure kuti Mike akandituka kutuka kwaakandita akanditi muri hure muri kurwarisa vana vangu vakandigadzika pasi hanzvadzi dzangu dzisipo nevaning'ina vangu akandiudza kuti munonyeba. Saka ini hapana chandokwanisa kutaura naye ndiri kutoona muning'ina wangu atori kusaidi kwaMike ndiwa ndaita kuti ndiwo hama yangu yepedyo yandiri kuudzawo zvino atodzokera futi kuna Mike. Ini ndoda kutoripwa hapana chimwe chandinokwanisa Mike ndaashanda andiripe tozotaura kumberi. Asi ndio pari kukumbirwa nemukoma wa Mike kapa tete mwini wazvo kunzi amune here munogona here kutseketudza semwana wamakabara imimi Mike uyu ndozvotaurwa futi muning'ina wenyu tete vadikava kuchema kuti Mike izvino haasi kushanda hawane uyu muning'ina wenyu anenge achida kukuripo unenge makutaurirana kuti toziyawo mozotudza kuti iwe uda kuripwa zvakadii uyu kana achizvikwanisawo Mike kana achiisawo ruoko rwake ochiisawo ndizvo zvavari kuchema kasevana. Ina hapana chandinotambira handisi kutambira ini ndoda kuripwa nemari yaMike kwete yemuning'ina wangu. Mike ndaatsvage zvekuita nokuti kutaura akanga akatozvitemba kuti ndinozvikwanisa. Alright mama, asi nimbokubvunzaiwo mama, imimi ndakakutarisaiwo muri amai wangu.
tingati here isisu Mike paakauya kwamuri mama achikubvunzai kuti mama ndaida kuzivawo kuti baba wangu ari kupi, akatadza here ipapo? Akatotadza. Aifanirwa kuziva negwara kuti ndinoenda, nokuti akachengetwa mumusha maJonasi. Aifanirwa kuenda kunana sekuru. Obva kunana sekuru oendawo kune munin'ina wangu, oenda kune mukoma wako, kuti ndo nyaya iripo, kwete kuti anga andigadza dare ari 1 kuratidza kuti anga kutoziva kuti ndakura. Saka inini hapana chandombochinja moyo. Mike ndaandiripi. Okay. Sorry mama, ndoda kubvunzawo kuti mukomana akambouyawo here kwamuri achikuudzaiwo nyaya iyoyi? Nyaya ini ndakazoinzwa nyaya naMike. Mushure mekumbogara henyu dare makamboigara kudare kumashure uko, but iye pachake akuziva pamakagara dare enga aripo here enga asipo? Anga ari mudiki, anga aripo. But hapana chaiziva? Hapana chaiziva. Alright. Ko achikura kudai pane pakambokuudzaiwo here kuti mama ndenge ndiri kufungawo kuti inini ndizivewo dzinza rangu? Inini nyaya iyi takaigara kumashure. Izvozvi kuzogara kwataita nhasi panapa. Nyaya iyi ndasingamboizivi ini. Nyaya iyi ndakatoiona pafoni apa, paTikTok. Ndo pandikatoona nyaya iyi. Ndikati ko zvaitori nyaya yemusha medu iyi. Yakutobuda maTikTok, maFacebook, maYouTube. Ndozonzwa nhasi ndakuzodedzwa kunzi svikai kuno. Handi muri kuzviona? Haana mbobvira ataura nini Mike. Ndazongodedzwa nhasi. Ini ndakatanga kuzviona paFacebook nepaTikTok. Ndakabvunza sekuru. Ndakati hanzvadzi yangu chiiko chiri kumboitika ichi? Muri kuzvifambisa sei zvinhu zvandiri kuona izvi? Makutozara nyika yese, zvinonyadzisa kubuda nyika yese ichikuona. Zvinhu zvakadai so, nyaya dzakadai so idzi dzokuti mwana anobuda achitsvaga nyika yese achitsvaga baba wake. Iwe mai uchiziva kuti baba mwana uyu ndinhingi, uchingomerwa nokutaura kuti mwanangu baba wako ndinhingi. Zvinhu zvinonyadzisa. Nyaya yedu inonyadzisa kuonekwa nenyika yese iyi. Kubuda pamaTikTok chionekwa seizvozvi. Ini seizvozvi ndasingatozvida nditozvidi. Kubudira nyaya dzinonyadzisa kudai so. Chinobva chimiro. Hazvinyadzise kuchengeta munhu kukura kwakaita zvinonyadzisa chiko. Aiwa. Ngozi zvinonetsa, ngozi uona kandadzi kungokarika mwana wangu kuti ndauda baba wangu. Kuziva kuti pakapera imari yatikabudisa kukura kwaita kubva ari kachecho kusvika zvaari izvozvi. Pakabuda mari. Ikodzero dzake baba wacho kana tikawawana anogona kuiripa here mari yatikaichaja. Ikodzero dzemwana kuziva kune dzinza rake. Ndati isu baba wacho tikaziva kuti isu tibhadharai kuchengeta kwatakaita mwana vanozvigona. Vanokubhadharai. Asi unoziva baba wacho kuti vane mari. Nyangwe riri rombe hanzvadzi mwana ngazive kune dzinza rake. Icho chikumbonesa chiko kuti dzinza reMike ritaura. Dzinza ritirambe kutaurwa batika matauriro, maendero. Ndo yakatadza mukomana uyu. Ndopakuita dambudziko. Dakaenda negwara rakanaka tasina kana. Aiwa zvinenge zvimurwadza. Izvozvi zvisisi muri kutaura kuti Mike anofanira kuripa nemari yake. Mwana uyu asi kushanda. Akangoenda kubasa Mike, munofonerwa kunzi mwana nyadona. Angoenda kubasa Mike, munofonerwa kuti mwana nyadona, odzoka pamba. Basa raMike kugara pamba. Angoenda kubasa ari kudona. Saka mari iya vari kutaura kuti inini varamba mainini vake kuti ndivaripe. Vada uri kuwana Mike. Mike anoshanda kupi kwaanoripa kubasa kwacho arongodona. Ayo iwa usiri ukapara mhosva unoripa. Saka kana ndisiri ndakapara mhosva nhasi mandidedzere chima ndikupedza nyaya dzenyu meganjazi. Isusu hazisi takakushetsa mukoma wako ndiyaka. Naye mukoma mandishedzerei? Ndakudedza samai vaMike. Iwe kana zviri kukurwadza zvinofanirwa kukurwadza kuti ine handitukwe nemwana. Ndakatukwa nemwana. Ndo zvandiri kutongoda chete kuti ndakatukwa nemwana. Ndikagadzikwa dare iwe usipo, ana mukanya vasipo. Akatondiudza musiye kuti unonyepa, hanzi munonyepa. Iwe autoita hazvina basa. Aiwa zvinorwadza asi inini chisunungurai Mike dzidzo dzinza rakashanda kuripei. Mukanya munhu. Sunungurai Mike mukoma wangu nana mukanya. Hanzvadzi yenyu iyi ngaisunungure mwana uyu. Anditi muri kuzviona hanzvadzi. Ngaasunungure mwana uyu ashande amuzivise dzinza rake. Mwana uyu ashande uyu, mwana uyu akashanda. Asi vari kumutadza kushanda ka. Ndivo. Nokuti mhepo dzacho tiri kudzidza dziri kubva kuzi kumudonedza kuti adzoke pamba atadze kuenda kubasa. Nevana vari kungodona. Iye ari kungodona akashanda ari kungodona. Havasiriwo sei chirwere chakabva kupi musha medu mune munhu aidona. Medu mune munhu aidona here mudzinza medu. Kumwari akarwarisa munhu toti nhai mwari waitiri kudaro ndizvo zvanga. Aiwa kana hanzvadzi yenyu musaireverere iyi. Hakusi kureverera tingotaura tingotaura zvakutaura. Ana mukanyaka. Ana mukanyaka. Ana mukanyaka. Aiwa neni tinokonana. Sorry ana sekuru. Ndanjikumbira kuti mundiyambutse wana sekuru.
ndio kuti mukataura namai kana ndichizovaripa ndinoziva kuti ndakushanda ndishandira mama kuti ndivaripa. Saka panguva ino ndichikumbira kuti tisaswere tichingotendererawo panzvimbo imwe chete. Tinovimba kuti nhamba yatiti yakadai isati tinombonyanya kuwanda takwana takadai. Kana ndichifunga kuti takamirira mai nini wauya muripo. Saka ndinoziva kuti kwatiri kuramba tichingotenderera vanhu 1 zvichazopera zvakaita sei. Dai mangoita kuti mama wangotaura nyaya yangopera mune zvakanaka kuti pandingamboregere kwaari. Hatisi tingatoti vataurika vanotaura vega. Isi tinotaura nyaya ndiri zvatinotaura, hatisi kutaura zvemakuhwa. Ndiwe uri pamai wako, rumeni wako, sekuru wako vari pawo. Tiri kutaura kamunhu zachizvinzo. Ndikukumbira kuti shoko rikabva nekwandiri ndikaudza imimi mama wacho achinzwa munokwanisa kuti mungotaurawo navo panguva ino yati. Pane kuti ndaure navo direct. Ndozvatiri kutongoitika but hatingomhanya kuti imi sunungurai mwana. Handingaona tikadaro manje toita kuomesera munhu manje. Ava ni mai wako kausakanganisha mai. Ava ni mai wako. Haunguziva. Tikada kufosekedza ndira dzedu kuti zvaasingatika. Muchazokonana futi kumberi kwemuri 2. Izvi zvoramba chingotoka nyaya mukanya nhandiri. Asi zvakutaura hake Mike. Tiri kuzvinzwa. Ticharamba tichinyengetedza mai wako namaini wako. Noti nyaya upa takuda kuti ichinyatsoti tyo vairava vana mai wako namai wako vanzwisane. Mai wako kana vachinyara kuti zvezvo vanodanga vachudza uyu wobva atitaurira tokudaidzai kuti moto chichinyatsotwa kuti nyaya itakuziva kuti ida unoperera. Isingazotiita kuti vanhu vatandisane. Kune mukoma wako taura naye zvemukoma uchiziva kuti utora nemunhu mukuru kwauri. Ukada kuita kunge iwe ndiwo mukuru kwaari hazvisita zvakanaka. Isi toda kuti mutobatsirana tigadzire nyaya yemukomanawo. Mukomanawo hatisi kumuvenga mwana wedu muzukuru wedu. Toda kuti zvifambe zvakanaka. Munotaurana mune zvakanaka. Mukakwidza mazwi mukazodaika takuita kunge tirikupopotedzana hatisi kupopotedzana. Iwe teera zvekutaurwa nemukoma wako. Maybe ane zvimwe zvinhu zvaari kuziva zvaakuda kuti zvaasingadi kuudzwa kuti isusu zvaanozoudza iwe. Manje ukamuti he achabva arikidza kuudza. Inini ana mukanyaka. Nyaya iri kuona ngeri kuswera chitenderera nyaya ishi. Andi muri kuzvinzwa na tenderera watomboya nhasi kweisusu takaita. Iri kuswera aiwa. Mukuramba muchitendereza nokuti hamusi kuda budisa chokwadi achikuda kubuda. Andi muri kuzvinzwa. Chokwadi hadisisi tinacho kwaisusu chokwadi. Chokwadi chiripo. Chokwadi ende munochiziva ana sekuru. Aiwa nera. Saka imi makaramba muchidaroka. Ini ndichazopedzera ndachitebudisa chokwadi chacho. Ndatoziva nhasi kana kuri kusungwa ina ndisungwa. Nokuti chokwadika ini ndinochiziva asi ndambotedza ngwara ndakuona kuti uyu achataura nyaya yake nemi hanzvadzi dzacho iri. Saka inimi kana muchiramba muchita uyu muchingotitenderedza muchadza kuudza mwana uyu chokwadika. Ini hazvida kuramba ndichisiya basa rangu ndichiya ndichigarira pasi zvinhu nyaya dzisingaperi. Nyaya yakatati ngaatanga aripa uyu. Aiwa hatikadi tenderera. Ngaatanga aripa. Ngaatanga aripa zvakakanga. Alright sekuru pane here zviri kudiwa zvacho kuti pari kudiwa chakati nechakati. Tigarewo taziva kuti Mike ane mhosva kuna mama wake ada kuripa chakati. Isusu mai wacho ipapo tasati agara navo kuti vatudze kuti vada kuripa maripirwo api. Kana vatudza kuti vada kuripa maripirwo api ndovatinozoziva kuti aiwa apa ita so. Ipapo tasati agara navo kuti vatudze. Tiringoziva kuti vada kuripa asi kuziva kuti mombe here, mbudzi here, huku here kana dziri mombe dziri mombe ngani hatichaziva. China ndikumbira vana sekuru namainini. Novimba nyaya iyi ndoyakatanga. Zvekuripa izvi zvanezuro izvi. Zvazvanezuro mwana kutaura zvako izvi zvazvanezuro. Nyaya yakatotangwa ndichitori mudiki nasanda kuziva. Nasingatoziva kuti makatomboigara ndichitori mudiki. Asi yange yatanga kare. Koma vandinawo ndofunga kuti iwewe togadzira nyaya togadzira sei uda kuripa. Zvekuripa tomboisa pasaidi uzoripa leta. Nanchikumbira kuti mutisunungire kuti mukandisunungurawo ndichakwanisa kuwana mari yacho kuti ndiripe nekukurumidza. Sunungure mwana ende kubasa. Ashanda nyaya togadzira shamwari apa unotanga waripa kapa. Handiri kuona nyaya chimataurira zvoita. Unotanga waripa ungati iwe mai wako achakudza zvauri kuda. Anoripa nei kwanzadzi? Anoripa nei mwana ari kushandero? Kwezi zvekuti anoripa nei mai. Makamudza dzinza rake richamubatsira kuripa kuna mai vaka. Andi muri kuvanza nzadzi. Dzinza rake dotoripa kwatiri kucheka. Ndizvozvo vanomuripira mhosva dzake. Munaye muchimbumbiridza. Nyaya yenyu musingade kubudisa pachena. Hanzvadzi yenyu isingade kubudisa nyaya pachena. Hazvina kuipa. Tichaziva kuti chanzi kuna hanzvadzi ada kuti atanga aripo iwa atanga amudza. Ndiani decision. Aiwa nyaya ichapera zvayo inenge yakuzoda kusvika kumapena nyaya iyi manje. Nokuti hamusida kuibudisa pachena nyaya iyi ichata kuti ibude pachena.
nekuti hanzvadzi yenyu muri kuivandiridza stereki imimi muri kuivandiridza mune zvamunoziva muri kuzviziva imi hanzvadzi imi inini ndiri amene pangu mukanya inini handina zvandoziva imimi ndiri mukuda kungwarangwara kutaura mukanya muri kuziva nyaya zvese nehanzvadzi yenyu iyi udzai mwana una baba akazive. Mama handizivi kuti tiri wana wenyu pane here zvamaita kuti mukomana akuripei kana kuti zvakamira sei? Munogona here kumubatsira pane zvaari kuda kana kuti hazvibatsiriki? Otanga akuripa here kuti mumuudze kana toita sei mama? Inimi tete taurai musanzvenge muda kuti muda tanga mamudze kana munotanga maripwa asi semaziro angu ini mutange mamudze munotanga maripwa amene kuti muda kuti chiyazi ndataurawo maziro angu. Ndiri kumbunyikidzwa vari kundimbunyikidzwa ndatotiwo munin'ina wangu ndiye achandiretsererawo hapana vari kutoretserera maiki ini chandatoona pa kuripwa ndokunotokunda zvese achitika kana inini ndiro ndatoonawo kusiri kuti toda kuti aripe stiri toda kungoti tigadzise mashoko akataura asina kunaka ndikuti zvikufambira shamwari mashoko akataura akaya ndiaita kuti toshaya basa rakuti tinoshaya basa ndoshaya basa anotowedzeredza mashoko aya kana wanga usingazvizivi. Takaita nekusaziva sekuru. Kusaziva hakuna ukapara mhosva usingazive kuti ndikupara mhosva haunzi takuregerera nekuti wanga usingazvizive inongori mhosva chete. Ndopa zvakaipira ingori mhosva hazvina basa kuti uziva kuti hausi kuziva. Hanzi mutemo unongotonga hauna basa kuti wanga uchiziva here kuti mhosva kuti hausi. Mutemo unongotonga sezvazviri. Isu totonzwawo tsitsi kuti manje una muzukuru akakanganisa akataura mashoko asiriwo but pakuzoripwa hatikwanisi kuti ngaarikidze kuripa unotoripa mutemo ndo zvaunotaura shamwari ukatonyora zvakatopasiswa kana hazvichinjike. Dai kwatuka ni sekuru wako sekutaura ndaita ndaikuregerere manje mai wako kana vanhu vako vakuti vakudonha ivava hapana kana hamboita ramangwana rakanaka ndotokuudza. Mukadaruka munga mune makutomunamatiriwo kuti vana vazukuru varamba vachingorwara nekudonha chichi chakanaka aya kutomudzidzisa kuti agare atoziva kuti ukakangasira maika zvinoenda kuvana. Asiwo hadzatsvedu vanofanirwa kutaurawo kana vari kudo mbudzi votaura kuti toda mbudzi toziva kuti mazuva mairi matatu maika akangawa anongotsvaga mbudzi ipapo hatisi kuparamba ndizvozvo ndosaka ndati navafanira kutaura zvavanoda ndosaka ndati manzwazve ndati vanotanga varipwa tozopedzisa nyaya. Aiwa ndikupanzwa namukanya tinodaira kuti zviri kunzwika. Handichizivi mama kuti pane zviri kudiwa here kana kuti munozotiudza henyu kuti panodiwa zvinhu zvakati nezvakati asiri nhasi kana kuti pane zviri pamwoyo penyu tiripo wana sekuru aripo tese tiripo mobva mangotaura kuti wana mukanya inini kuti mwana wenyu andiripe zvinhu zvake zvifambe zvakanaka ndiri kuda chakati nechakati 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 full stop. Toona kuti anozvikwanisa here maiki wacho kana kuti zvakamira sei. Handizivi mama kuti munogona here kutiudza kana kuti zviripo maiki zvandoda kuripwa namaiki pamhosva dzake ina idzi ndikuda mombe 2 dzinotsika obva atengerana sekuru akaya masutu ndozvandiri kutongoda chete kuna maiki kuti adzidze mangwana nokuti iye munin'ina wangu ari kutaurawo ane wakewo mwana ari mumushawo imomo saka kuti adzidzise vamwe vaka vari mumashure ava iye ndaatanga andiripa zvandataura izvo ndoda mombe 2 ana sekuru wake wautengera masutu 2 uye munin'ina wangu ari kutaura ndochimusiya ndozvandiri kutongoda chete. Alright, saka zvikadaro mama munenge makukwanisa here kumuudza mwana kuti dzinza rako nderipi? Akanga aripa tochiona kuti toita sei toigarira futi pasi nanahanzvadzi dzangu idzi ana mukanya ivo ana mukanya vachoka vari kungosaidhira indusha kuti chiini ana muzvare ava vari kungosaidhira mwana. Aiwa ipapo mataura zvakanaka aisi hatisi kusaidhira izvo isi totongotera mashure menyu handi mataura tomuda kuripa mataura muripo wenyu kaka takutongotera izvozvo handimati muchazona toita sei ichazoziva kuti toita sei wacho akamira sei ndimi zvemukutaura tongotedzera izvozvo asi unongoitawo kuti zvinhu zviite zvakanaka hanzvadzi hatitoda kuona pachingotendera tendera chichinetseka netseka isusu mukomana wake hakusi kuti kana ndichimuudza kuti apa kwakanganisa asi kundinya ndingeda kumuudza kuti azive saka imimo samai munofanira kuitawo kuti chishowo chake chizadziswe ndimi mai vemwana ini nosveta zvekumanidza ndinoita kukumbira kuti
kana zvigonika munongoita kuti zviite kuti zviite. Asi sekuru manzwa zvataurwa namama vati ndikaripa havana assurance yavataura yekuti aiwa vataura hanzi tichaona zvinobuda iko zvikasabuda aiwa ndokutaura kwemukuru shaimainini wangototobva kudza kuti chakuudza manzwa zvataurwa namama aiwa ndazvinzwa wangototobva kudza kuti ndabva ndakuudza here inge vataura kuti havana kuramba kuti tobva taona kuti toita seka vachataura ka ongoudza mwana munhu kana wapiwa ka zvinhu zvacho wongomutaurira ka kuna baba ndokutaura kwacho kwatite vanenge varazotaura siyo wambotanga wambofunga vanongomuudza mwana kuti baba vako ndini ngizvopera aiyeka ngaripe ndizvozvoka kwete kuti ndozoona ndozofunga achafunga iyo varipo aiwa ndizvozvo musaremedze mwana uyu ndikumupindurira ndine asingatanga aripa iyo achabva audzwa ndizvozvo. Ini ipapo patakuona hanzvadzi wangu apa ndaitawa kuti muri kuti mwana uyu muzukuru wedu Mike haasi kushanda haasi kudini. Tete vari kubva vati he mwana uyu ndoda mombe 2 ndoda masutu akadai dani kwakazvishaya nekuti Yehova muzoita sei? nditaure futi sekuru anotsvaga hazvishayi kokuripa kune basa kuti ange uchazozvana unototsvaga ka kuti zviwanike anotsvaga ndikacho yakaoma sekuru kana mbudzi ndikacho yakaoma mbudzi kana toti ashaya ka asi ukunongedzerai kuti muzive ndinoripa ndine kambudzaka mbudzi aiwa tati kunongedzerai kuti muzive ndinotsvaga mbudzi yangu iyi zvokozodii machikobva wataura havo zvimwe ndopedzisa kusumudza muromo pasi nopamusoro kuti ndinoda kuripa nembudzi imana mukanya munenge makapusa imi makakurira mahara kuti anenge akwanira chibatiso semwana chibatiko ndachioneke kuti chisvinu chine mutsindo nokuti kuita mhosva aiziva kuti ndinozvimiririra ina hapana chari chadzikisa kubvira zvandataura izvozvo ndozvandiri kutoda. Alright, ona mukanya tiri kuzvinzwa uri wazvinzwa ka Mike? Ya ndiri kuzvinzwa mukoma zvataurwa namama. Anchikumbira kuti dai vanderutsirawo ndatsvagawo kana zvidiki pane zvavataura. Zvimwe ndinozopedzisa nekuti chikuitika ndechekuti ana sekuru mukuziya nyaya yacho iri kuitika. Mabasa kwacho pamwe ndiyo dzimwe dzenyaya dzekuti ndisatokwanise kutoshanda. Saka kana mukandiyambutsa mama vanyevenetsawo mwoyo wavo ndinopedzisa zvinhu. Pamwe unogona kuwana unokurumidza kuti pamwe unogona kungomwari anokukuvhurira ngwana. Ndinoimba kudaro sekuru asi nyika yacho mukuziya kuti zvacho zvakaoma. Zvakaoma tese unongombonotsvaka ndeva nderutsirawo. Kana ukaona iri wani kuti mai ndafana kubvisa ika zvitombo rina anozopedzisa imwe atiti mukanya mbudzi haita mutaura mukanya mbudzi iya zvamuti mbudzi izvi aya mbudzi azviti andatozviramba iwo ndakana wani akaone wani ka uzopedzisa imwe yeka kumwana akauya atizi anenge ari pamba sekuru munenge muri kusaidi kwamamawo futi sekuru kwani sekuru ari kunzwisisa vanhu kwemimi chii sekuru toda kuita zvireruka kamatauriro andikuita shamari kuda kutoti zvitoreruka matauriro andikuita kai ndikutoita kunge ndikuomesa kai ndikuti zvitoreruka iwe ukatouya kana iri wani kana indototaura kuti aiwa anobvisa kuitira kuti iwe ndinge tokudzwa shamari tsvaka ndikuita sendikufosa tsvaka alright sekuru tinotenda zviri kunzwika asi sekuru niniwo chichemo changu isisu tiri vazukuru wenyu tarisire tinge tiinayo naMike tichiuya kunoku tatoti pari kuuya mainini sezvo mama wakataura kuti handitaure nyaya idzi muningira wangu asiri apa saka patasvika panapa mambotaura kuti mimi tasvika mainini wedu awari pano muchiti mimi matombogara nawo pasi zvamagara mukataura inini hatisi kudini zvedu hatisi kuzviziva saka sekuru bhande racho riri kukura bhande racho riri kureba zvekuti pane pambotaurwa sekuru pane pambotaurwa namama wedu awadikawo wachitaura kuti nyaya iyi makamboigara pasi kumashure uko ndinovimba kuti Mike paakazouya kwamuri sekuru imimi achitokuudzai kuti ona sekuru ndinge ndichida kuti ndizivewo dzinza rangu akazosara zvakachipara mhosva dzese idzi asi mimi zviri kutaura kana sekuru kuti nyaya iyi magara muri kutoiziva ende tiri kutenderera hedu asi kuna baba waMike kwacho muri kuziya pamwe imhosva dzekuti hedu tine mhosva dzimwe dzatakapara asi mimi munenge muchiziya henyu kuti no zvinhu zvakatomira zvakadai kudara. Aiwa isusu kuziva kuti zvinhu zvakamira zvakadai hatisi kuziva asi nyaya yekuiziva kuti achiiziva taizoitaura zvedu asati aita sekumhanya kwaakaita nyaya isi taigara taida togara nehanzvadzi dzedu pasi kuti iwe tiite so manje tikatozoshanduka aika
nyaya yatomhanya kare kare. Inyaya yekuti taitoitanga ndisu tichitomudza kuti iwe mwana uyu anofanira kuziva dzinza rake handi mazvombo. Izvo tasina kutomborivara taitopaziva ipapo. Ipapo taitopaziva iye hatozvizivi kuti taitozvizivawo. Akangomhanya hake zvokuti aitozoshamisa takutomushedza ushamwari toda kuti tikurakidze kuna chii kuna baba wako wakura wamunhu mukuru. Kuti akamhanya manje mazviona ndonyaya ngeiyo. Alright. Ko patakauya mai nini wadike wari kuti hapana chirongwa achiziva kuti isusu takauya kuno wakazonzwa muchiwafonera ngei musina kuvaudza kuti mwana ndonyaya ari kutaura? Isusu hapasina need iri kuti tiudzewo because tasina kuona singafunga kuti ingaite zvaaita izvi. Ava ndovakatozorequesta kuti auye isu taitongofunga kuti tinogona kungoipedza tiripiri kudai. Ndozvatanga still tiripiri yaitongopera but handizivo vakazodawo chinin'ina wavo saka isu hazvaita kuti tirambe ndosaka tangoti auye. Still zvinongogadzirika hazvina problem kuuya kwaita zvinongoigadzira handimikuziva kuti vatanga uripo ngatingoita tikangoita saizvozvo cheteka hapana zvatopera vakutotaura handivatara tozoona togara pasi ndokutaura kwateta togara pasi pacho tonzwa kuti vandichi. Alright, isusu tiri kumashure kwenyu tinongoteedzera hapana patingambokumanikidzei mama kuti mama ngavataure ngavadai. Ameno mainini ndonyaya isusu patakambouya tingi takatomirira imimi saka tingi tine tarisiro yekuti pamwe mukauyawo mama vanogona kusunungura. Rino tabva tapiwa futi mwe mutoro zvikanzi parodiwa mombe 2 nemasuto ana sekuru ameno kuti toita sei? Aiwa ipapo ndapanzwa zvangu kuti ndo zvavari kuda. Asi mwana uyu hakuna kwaari kushanda sezvandamboreva. Nekuti nyaya iyi takaigarira kumashure ndozvikundirwadza kuti nyaya iyi takaigarira kumashure mwana asati aziva. Ava ndisisi vangu ava. Ava ngaite secret yandisingaziveni munin'ina wavo. Ndizvozvo. Musafunga kuti kunyarara kwandikaita handisi kuziva zvandiri kuita. Ndesaka vasina kunditaurira. Pekutanga vakandisiya. Alright. Nokuti vanotoziva kuti ndinoziva. Ende ini ndinotaura handiti mafira kureva. Handiti zvinhu zvisina nebasa. Ndotaura chokwadi. Ndesaka vangu vandisiya. Uyu mwana wame yangu ndisaka anga ndishedza mukoma wangu. Asi kana ari wrong ndomudza kuti mukoma apa uri wrong. Ndizvozvo. Handimbomurambi kuti asi mwana wame wangu mwana wame wangu. Asi chokwadi chinofanira kungotaura sezvazviri. Saka ini ndambotarisa nyaya kuti ndimboona kuti inofambiswa negwara kwayo nechiteedzerawo mashure manzvadzi dzangu dzana mukanya. Handisuda kuamhanyira pamberi senyaya yatakambogara kumashure. Vanozviziva takamboigara pasi. Saka ini kunyarara kwandiri kuita kandiri munhu mukuru ndodambotodza bhandi rawo. Ndoda kuona kuti mwana anosunungurwa iroyo. Asi zvakaramba zvichidai so aiwa ndichazvitaura nokuti inini uyu mukoma wangu hapana chasingazivi secret yake uyu. Ndizvozvo. Asi wabvunzwa mubvunzo kana mukanya wakatadza kupinda. Wekuti kudii? Wanzi mwana wako akauya achiti ava vasi baba vangu unoti chii? Ava si baba vangu vapi? Ini ndinomuudza kamwana wangu vabvunzai ava handira kutoziva kuti mwana wangu ari kwana sekuru but anoziva kumusha kwake nyange baba rake riri rombi. Asi ndakamuudza kakuna baba wake. Ndiri kunyepa here mukoma? Aiwa ndizvozvo asi uri kungonditsimbirira. Asi kutsimbirira mwana mai yangu isusu ngatimbobudei pachena titi mukoma wangu ngatibudire mwana pachena. Handitika izvi zvinhu zvatiura zvinonyadzisa izvi. Izvo tikonikwa nenyika yese tichisekwa. Handiri kuzviona. Dai nyaya tikaitaura pekutanga zvezvikazvipedzera kumba nyaya isati yabuda kumasocial media zvaita kuzara nyika yese izvi. Izvozvi zvakunyadzisa. Aiwa hapana chinonyadzisa kutaura nyaya muchigadzisa izvi. Zvinotonyadzisa nokuti nyaya yesati yatanga ichanyadzisa nyaya iyi mukanya. Inyadzisa. Nyaya iyi ngaiperi nyaya iyi. Aiwa hakuna nyaya. Ndokutaurirai. Kutaura kwatiri mukuzvinzwa mukanya. Asi kana kunyadzisa hainyadzisi. Aiwa hainyadzisa nditi. Aiwa ichapera zvayo. Tichaita hapana kurwisana nemunhu. Inini chandichada kuti ndichongoti mwana yazive baba wake chete ndozvandinoda kuti zvibude chete. Ndikumbokurondai hanzvadzi dzangu mashure kwenyu. Asi chandoda kuziseni ndechekuti inini uyu anondudza masecret ake ese hapana chandisiri kuziva. Ndambotanga matungamira sana baba. Asi chokwadi ndichachitaura. Handina chandinomunyengerera nokuti zvese ndozviziva. Hapana chandombomunyengerera uyu. Zvekuti mwana aone njadzi mukana wacho kuri paka ndokuti nyaya chaipereka ngaisiye matambo zvayo asa. Alright, tinotenda una sekuru atiri kukunzwai saka so chitiudzai zvekuita kuti toita sei, toita zvataurwa nana mama here zvataurwa namama zvekuti toaripa ko sezvamambotaura kuti pamwe zvichida hazviwaniki zvese hadziwaniki dzese mombe 2
because mombe mbiri kana tichinge takutaura pamari, mombe inogona kutangira pa 300 350 zvichisiyana kuti uri kuiwana kuna ani. Saka kutaura kuti panenge pachida 600 kana kuti 700. Manje mukomana wacho haasi kushanda, parudi wa 700. Tobva tatarisa masutu ndizivo zvangu kuti anotangira pamama asikiti akatowanda adhura isu hatizoda ino 60 tongodo isu hachada zvinhu zvakanyanya kukosha izvo kana $40 kana $35. Alright. Asi mombe akatanga akaunza anogona kana kuunza 1 mbiri nisabawo nangu dzinomuremera ka1 asi achizopedzisa achizopedzisa. Saka penenge ndikuda kubvunza ndepekuti anogona here kana akambotsvagawo ombouya kana munonge muchida mombe chaidzo dzinotsika here kana kuti panenge pachidiwa kana mari yemombe zvayo, handizivi ipapo. Kana kabvisa iri mari kana mombe yacho zvakangofanana. Okay. Hapana kana dambudziko. Andoona zvona zvitaura zviya kuti dai mato mwana kana mbudzi kuitira kuti mbudzi inowanika zviri nani. Aiwa takuramba chidzokera kumashure mukanya anongobvisa mombe zvisanetse. Handimawanza wakatanzi makuda ndizvinyira ngatungoita saizvozvo mukanya ino zvinotsvagwa muchana mukanya zvinotsvagwa. Alright. Saka tuzvinzwa zvinzwa kamai. Ndazvinzwa mukoma. Rege ndizame kuti nditsvage iri mari. Pakaonekwa kana 300. Mari ndo yandaona inokwanisa kuita nyore. Saka ikawanika 300 yacho wana sekuru, tinokwanisa here kuuya tichiti wana sekuru tambowana 300 zvinhu zvombofambira mberi achitsvaga hake zvinhu. Nyaya inotaurika. Alright. Inotaurika. As long as ubhadhara hake hapana kuipa. Okay. Hapana kuipa atomutaura anopanzwisisa kana iye anonzwisisawo. Hapana chakamboipa. Alright. Tinotenda wana sekuru. Ameno Mike une chekutaura here ndo patatongosvika. Kana une mashoko ako totenda hedu wana sekuru tosimuka hedu. Mashoko andinoda kungotaura ndekungoti ndinongoimboti dai zvinhu zvacho zvafamba zvakanaka ndikashingirira ndikatsvaga ndikawana mari yacho yemombe 1 ndikaisa mari handisida kuti tirambe tichingotenderera zvekare ndongoti ndikangowanawo mari ndikaita chandenge ndakwanisa nyachovho yangonzodyo zvisanyanya kuti torirongo yakarebawo ndozvana chingokumbirawo chokwadi chongobudawo ndokukwanisa kusunungurawo kwangu zvandongokumbirawo zvinofamba panotambudziko muzvikuru. Aiwa ndatenda hangu anasekuru ana mama handizivi zvangu kuti mama pane chamwe nacho richekutaura nechekugumisira kana mainini isisu ndo patagumira tiri ngoriwo kumashure kwana sekuru mashure kwenyu mama. Ameno kuti mune mashoko here henyu tisati hedu tasimuka hedu sekuru kanya wakuru. Mashoko atina zvakutaura kuti iva nanzo dzida sikutaura kwavaita ikoko tombotarisa kuti vanosunungurawo mwana awano here pashoma pacho ipapo totangira futi ipapo tichienda kupi kumberi. Okay. Chatisiri kuda bedzi kuti tizoti mwana auya iwo otangazve kunzvenga nekuti kuramba vanhu vachifamba vanenge vachiwesta. Asi tinoimba kuti pamunosarawo imimi nasekuru namama wadiki munogona kusarawo muchizeyazeyawo sewana wanyamunhu izvozvo kuitira kuti patinouyawo musanyanye kuti omesera stereki. Uyu mwana wenyu ndimakamurera chokwadi. Mukatoona achitochema misodzi kudai ari kuchemera imimi ndimi wana mai vacho. Kana tikafa ndiye anotiviga mazviona manje. Saka hatiri kuti azotirasa kuti vakandikwadza pane zvekuti ndaenda ndaunogara kwekuti kana wafawo aiwa hatidi kudaro. Chokwadi. Kuti pamwe pacho inyaya inenge iri mumhuri asi kuti ingobude pamwe pacho zvinogona kunge zvichidini hazvo zvichinetsa sematauriro kuti amainini kuti inini ndinogona kukutaurirai kutaura kuti mese wana sekuru ruzivo muri kutoziya. Aiwa kana ngatisunga tingoti zvatataura izvozvo taperera ipapo. Tichazotaura kumberi kwacho handiti vati mai vacho titazogara pasi ndova nemusoro wenyaya
tikata zvokufungidzira haasi zvokufungidzira ya zvinobuda musatye zvi inyaya togara pasi tokurukura. Alright sekuru, aiwa maita basa meno mama mune zvekutaura here tisati tasimuka hedu? Handina. Okay. Nyaya iri kuna maiki tochimirira maiki. Alright. Mainini mane zvekutaura here tisati tasimuka hedu isisu? Aiwa chekutaura handina zvangu, ndinokutendawo nerudo rwako mwanangu. Rwauri kumiramira namaiki uyu kuti azive kune dzinza rake. Chokwadi. Nokuti isu takamboizeya yakaramba kubuda, saka iwo ndikutoona kunge kubatsira kwawatoita zvinhu zvatonaka. Kuti maiki azive dzinza rake sekungana kwataita kuti aiwa ndinokutenda hako mwanangu. Aiwa ndinotenda mama, aiwa maita basa. Pana sekuru maita basa. Aiwa mazvita. Alright. Aiwa maita basa.